Saka apanda mtongo chikirozo nguma kumbangwa ya kuti ngaramba ndakangomira ndisina kuzembera ka anozopedzera kurwata. Usaka ndazongotereka ningozembera kuti motikari ichochi. Kana neni ndine munhu ndakamirira sasa tashikarege timumirire tese. Aiwa ari katiwa mirire tese. Pamwe vanosvikawo manje manje. Noza kuti chika. Chimotikari chinechi ndaango chizembera zvangu asi ndakachivenga zvisingaiti. Ni MW. Ameno vanhu vanotenga motikari dzakadai kuti vanenge vachinyatsofunga here. Iye isu motikari yekutenga iyi. Tarisaone kutsikira kwayakaita. Zvokutoti ukatorovera pasika unotosvikira watoita accident. Apa mamhanyiro achinoita chimotikari chinechi. Vanhu vacho vanochidhiraivha vakanochitenga ka vanobva vaita nguva pindwa neshavi. Vanomhanyisa motikari yeni apo inenge ichiita noizi ichiti bhohwa zvokutodaro. Havanzwe kunyaudzwa here mota yavo yavanotenga. Munoona chii mhamaka munhu anoita zvinoida choisi yake. Iye muridzi wemotikari ikai anotofarira motikari yake. Vanhu vanonga vachingoda izvozvo zvokutongoti inenge ichitongomhanya ndozvinenge ichingoda munhu. So mune munhu anoita zvinoda mwoyo wake. Asi munhu ngaatanga afunga kwete kungotambisa mari achitenga zvinhu zvisina kana nebasa risi. Ichi chimotikari ichi chakadhakwa ichi. Iwe inini ndikabata mari kanhasi ndichida kutenga motikari. Ndotenga Benzi GT6 kana ma4x4 aya ndo motikari dzekuti kana wakagara imomo vamwe vanhu vanoti aiwa munhu akagarira mari yake. Kwete iyi skrepa iyi inotoda kutoendeswa kune maskrepa vanhu vaya vanoshamba vachiti varikuda kutenga maskrepa haisi mota bai. Ati mama vaona sudera kuti mimi mavaona mari munotenga Benzi kana kuti GT6 yesu zvokureva kakuti mukuida ndo yamuri kunasoda motikari iyo. So handitoti kuti muridzi wemotikari iyi akatotenga BM because aida BMW ndo yaida. Mune munhu anenge achingoda izvozvo kutoti iri kutomhanya iri kuti anozvi ndo zvaanenge achitoda izvozvo muridzi wacho. Imimi makapinda muGT6 ani munasora mune makanasofilon magaramoni kurazo ndo motikari yamuitese yamunodawo. Vanonga vasunge mhani haisi motikari yekutenga iyi nekuti ndingatoipa mwana wangu kuti tambisa sechitoika anotoiramba mwana wangu. Uyo munhu uyu zvangofanira kuti arikufamba nebhara. What's the business? Mama, amusi unozvinhu zvacho mava kuzvinyanyira. Imi munhu akatotenga kamotikari yake ichocho ari kutenga mota. Imi makutangoti ani zvaufanira kuti afamba nebhara. Mune makatosiyana because yari kufamba riri mota, imi mufamba netsoka. Sa mune makatosiyana. Kusiyana kudii? Iyi motikari iyi? Motikari yakadhakwa ini nditori nani ndozvifambira hangu netsoka dzangu. Kwete iyi, ayangori marata zvavo aya aripo. Tinozi chi? Zeni rangopendwa chete neblack. Hapana nezviri papa. Ini nditori nani? But mama ndimunoziva kuti dzese mota dzinongopendwa pendwei ndee dzakatongogadzira isi zvimwe chete makanotesana ne BMW yamuri kutarayo makati munhu inokanongodeso inenge yakatongogadzirwa fitinezengero but inenge rakangopendwa mazvino zvavo zvamuri kuti zvakangofanira muridzi wemota naachoda motikari yake zengeri nemavhiri tata mavhiri acho bhoni akatora zvavo mari handitende zvakadai handite tambisa mari kutengana netsvina yakadai ndite akaoma mama. Mama munhu ndikumirira anenge ari kuti nonokerege ndiende. Aiwa zvinhu zvacho zviri kutanga kunonoka ini because ndakutorwa nezvora ikandipinde mota mundiende. Matinma makuita sei? Ndopinda mota ndiende. Motikari iyi ndeyi? Iyi motikari yangu mama. Ndina hangu kuzviziva kuti ndeyi. Saka apa matimu uri kuda kuenda kupi? Kana mapinda motikari mama ndoda kuenda kutaundi munhu anga ndakamira ndatifanoenda naye kutaundi asi ari kunonoka saka ndakungoenda hangu ndega. Kana mamuchitoenda taundi ndokwandiri kuda kutoendawo saka hazviite here kuti mungondikwidzawo motikari yenyu monondisiyawo kutauniko. Munopinda mumazenge manje mazenge akapinda kuti vamudapinda komotikari yaya kubvira mavhiri muri murodhi makati accident meters munoanzi ndinzi ndakuuraya
Mamuteri kubva kutaura kuti motikari haite. Eva nanotenga motikari kutambisa mari. Regai ndidye kutambisa mari kwangu kwandakaita. Imotikari yangu yamada kupinda manje. Roya nezvo. Izvozvi bvisai diagram yenyu pamotikari yepangu apa. Nesu ipapo posori izvi ndansi kuziva kuti motikari ndeyenyu. Nani ndanchingotaurawo zvangu ndichitamba. Sori izvenyu ndibatsireiwo mumongo woenda neni kutaura. Nawo motikari yakati yaimwe munhu iyeye. Mamuda ndikubatsire manje kunyeya. Eh? Amunyare makaita seko mukadzi mukuru. So zvino nhara namota asi munogona kutaura izvo zvitase mune zvekuita zvizuva izvi. Munhu ngotaura zvaindodenda nemukuta kuti bvisai diagram yenyu pamotikari yangu. Ibvei pa bvisai diagram mungachekwa nemazengi. Ibvei apa. Tangasi. Mamusiri kutaura mai mhandi muchiti hee motikari yaite. Izvo zvo makuti angoti hee. Hamuna kwamuri kuenda. Saka vandoenda nini? Muchiri kutaura. Vandoenda. Zvandizira musu zvinzwe here? Ndiri kuti bvisai diagram yenyu apa. Mudenda kupi neni kwamudenda neni? Ndamurimbo yemunyu zvamachembera wani seka kwataita vatombobvunza dzirimo ANP inotishutira mafirimu NB Films kufadza vanhu mutemo NB ndoyandoda TV yodiwa kana nana baba vane